Django Studio. Hello, welcome to Django Studio out Mutare. In this channel, we're talking about our best artists in Zimbabwe and all around the whole world. If it's your first time to be here, please do subscribe, like, comment, and share. Lokushingamidza ine mufaro muri Zimbabwe. Ini ndoitwa Mr. Django kwaMutare. Guys, ndokukumbirisa musubscribe pane ino channel guys. Ndokukumbirisa nerudo rwenyu guys. I hope mese muri safe kwese kwemuri guys. Pane ino channel guys tinoita zvakawanda, tingodzidzisana tutorial, music for just music industry, news, nemamwe ma-updates akangosiyana guys. So let's start. Welcome everyone to Django Studio. Welcome. Today turigadzira amapiano guys. Saka tinorova gadzira amapiano guys. Tiratsaona kuti zviri kufamba sei guys. Norova sezvizvi gaiti tidai so Django Studio. tigadzire takadai so right. Aho munyatsa kuona guys, ndirika aho munyatsa kuona so munotanga so guys, munotanga so guys, atitange nyaya dzacho tigadzira mapiano enyu. Mutanga so guys, selecta munyato wako, like munyato wako push then drag apa oisa apa maketa moise mounza pattern for example unodora ukanda like apa maiona mani this then Django chiro kuti ndiwo urapa munyato wanu andiriya. So noenda mberi then ovura pattern ungovhura so then utangira ipapo then tine aka kasini aka kari mupurity aka kanonzi tremolo signal. Mukazvakati right ndiko iko ka akana yakanyanya munongoisa munongoisa ka line shit. So saka muona mama ngurwa sezvi zvandiri for example. Saka for example totanga naka maketa ka tremolo signal then toya apa hypersonic tremolo signal iri apa purity, inoona purity iri apa. Then tobatoya pa hypersonic ndiyo guys. So obauya pa morphine right, ndoka po up then panapa tine like log drum maketa right.
Zeta number one, log drum, rapper. Rather more layer say. No, it's not log drum. Let me show you. Log drum. This is log drum. I'm not layer C. No log drum. So that means I'm gonna go cover. So there's a redeem over. Log drum, morphine, and hypersonic melody, and purity. So dark pleasant je say ne sin ria da baba. I get it. Those are trick with use. Django Studio. Django Studio. My bad. Thank you for watching, guys. Thank you for watching. Thank you for watching, guys. Please do subscribe and like. Makanyanya, guys. Ndimu munoita kuti zviite ndimu wanhu wacho kuti ta sando dzenyu idzo kuti ta guys. See you on my next tutorial, guys. Please be safe. I love you. I love you. I love you.